kutenda zvikuru nebasa riri kubatwa na councillor wedu Kobri Manzanga na MP wedu Kanopula. Vari kutibatsira because muno matatirugara muno mamurutonetsa kuti tifambe nedzimotikari dzedu nekuti road yachanga isina kugreda zvakanaka tata ne tennis. Pasina development yanga ikuitwa but tinotenda zvikuru ndokuti councillor na MP chinguri wakabatana wakabva wauya nemuono kuti munyika munzvimbo medu muno mwene development. Ndinonzi Norman Chizenga ndiri mugari wemuno mugrelands inova iro iri mu Stoneridge. Inoi ward 12. Ndofunga tanzwa manyukunyuku nezvibereko zvekusarudza kwatakaita MP. Anova muresident na councillor anova iye anobva munomu vanoshandisa road dzatoshandisa vanonwa mvura yatinonwa saka vakabva unza mantra inenge ingotaurwa na president kuti nyika inovakwa nevane vayo ivo sevagari vemunomu vabva vatiunzira mantra iyoyo kuti varume gadzirai nzvimbo dzenyu magara muno makore akati wandei makuita nge mareserva imomo iri urban setup. Saka izvozvo vakuti changamutso titange kugadzirisa kubva kumarodzi yedu sezvamuri kuona dzanzanzizidzi road ndedzanzanzizidzi endisa kuna hunyani but now takuvhara makomba takuda ku next stage takutarisa zvemvura tozoona zvesuwa tichingofamba takadaro zviri in line ne regularization. Ndofunga muri kuona development iri kuitika kuno ward 12 mavambo chete. Tiri kuzama kudzidzisa vanhu kupa vanhu education yekuti vazive kuti hurumende ndiwe munhu nzvimbo kuti inake ndiwe muridzi wayo unoigadzira ndo zviri kunoka. Now tiri kuona vanhu vari kuenda vachidzidza vachitozvijaira vachipinda mazviri. That's why makuona kuti muward 12 every day greda rinenge richitenderera richimeka sure kuti marodhi amira zvakanaka. Haisi nyaya yemarodhi chete, even nyaya yemvura tiroda kumeka sure kuti tasvika futi kudingindira rokuti each and every cooperative inofanira kuzviisira mvura yayo through kudrilla mabhoho. Vanongoita mubatanidzwa wemari yavo votsvaga kotesheni uya vobva vadrilla bhoho ravo vava nemvura. Saka zvakawanda zvichange zvichiitika kuno kuward 12 kana tichitaura nezvenyaya inonzi development. Tangoti titange basa tichangopinda tichitedzera dimiriro ra president nyika inovakwa nevene vayo call to action vakaona president vachingobva kugadzwa vabva kuvhoterwa neruzhinji vakaunganidza makanzu vemaguta ose vachitedzera call to action rehabilitation of roads kunhongwa kwemarara. Makatoona Ministry of Environment yakatopindira chenesa Harare saka kunoko Harare South tatotangawo development at cooperative level kuno takagara tiri mahousing cooperatives so dingindira redu ratinaro tikufamba nedevelopment at cooperative level kuno takutoiziva yatovawo pfumvudza yedevelopment because iri kutevera munhu kusvika pamba paari so makaona magadzira ata maroad taganhura nyaya dzemarobhari vanhu vagare muStoneridge muno muHarare South vazhinji vanga vakurobwa vachiburukira kuna security kuti vafambe kuya kuno mumusha makeses emarobhari kubvuturwa zvinhu vangawanda uyezve vana vechikoro vadoko vemaprimaries nemacresh nevezvipatara nevemaambulance kakuno tikufamba nedingindira rekuti titange nemaroads yedu nekuti road infrastructure ndodingindira rinouya nedevelopment mumusha.